makati makati mri ya Zimbabwe makati zenyu nokuchingamidza pachirongo uchivasana nyuchi ichiri kusangana nhasi mwari wati ichira zvishamisa mufunge zenyu Kurise kwa mori mese mfunge zenyu ndino kuchinga mizepa chirongo mkati menguwa ino Tende mwari wakati chengeta sondoresa mfunge zenyu kwese kwese kwatanga tiri kwa muri kuti bata muri makadiko kune vari kuchema tinongorama tiri kuti izoro nyaradzwa izvikuru naizvo masimba ose mfunge zenyu makadi makadi zenyu kwese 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 Nasi tiri kusangana pachirongo huchi pasina nyuchi Nasi ndinenge ndiri pa bait bridge pa bait bridge Tichange ndiri kubatana na mukoma Richard Mapfumo Wanotungamira chikwata chinonzi vadzidzi Vadzidzi vekutanga gospel choir Imwe chete yo Zim Online Radio Station yamunobata pa www.zimonlineradio.com uchipasina nyuchi chirongo chamunopiwa na mafaro mafaro chete promotions kwa kaipa it's getting bigger and bigger and bigger and better and better Mwari umasimba usangari kutichengeta nguwa dzese mfunge zenyu Mkusondorese takanga tiri pamwe chete mswe Friday last week Na sitasangana zvakare Kondi zozoka, kondi zozoka Ndoma nyonya yacho Rikati wano kutiti ifambe nezimwe Rikati wano ifambe nezimwe Ntiri kuda kuti mishina inyaso fire fire Papa tuwano kutitibata nezakanaka Wanora kufamba neni kune Facebook link ya daisa kureka tuono kutitingete seigo Angwe zati fambe mbichana Tanga chumo bata nza tambo kuserugo Zimbabwe, Zimbabwe DJ Sugar in the house Zvakanaka matima na yese nyika uko Apechi na fupiriji Paiti piriji Apa pechi na fuziri se ingosha Kwa mutoko uyo kunyuri ya pene Kunoinda mabaza haka nyuri ya kwa mimba haka doka mkati Kwa gali la nanza Ama iti eko atano Iti eko kunyangala kuno Kuma puno uyo Madoka shere This is DJ Sugar Anasi kwaka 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 ipa Akune rirei Nyema DJs Tirikita zwe rirei zwe kukandra na zimuti nega Kusikata manya ma rounds yacho kusikata ma pets Aswisi na inini DJ Sugar Andicha starter Kandira mkoma mafaro Ta UK yapo Kava nitifinyula bari Ku East London Yese yu ikai Izim Online Radio Station Who
nyuchi pasina nyuchi. Mafaro chete promotions. Bati Z Studios. Isi tiri muno Zimbabwe. Chombo jikandira kuchando. Chombo zosu wa kuzula. Atichimanya na chachimuti. Akushika maiti wa mimi. Tiri baba kusimu zira wa imbe mu Zimbabwe. Mkoma mafaro maskwara say. Azizi na imurume akato gari ya chimuti. Andamuza nikatere gani mbo wa jongo nyo za nasi. Akana chingina mbo famba na we nini. Andazo woku kandira inini. Chombo itaswe rire inaiga. Get it, you fambe na robora. Bora mugete.